Hot Property Music. Inini banagakura eze banagajambura abana kana ikurukura nezwangu aizijaura zikanzi kimboni pembura nekujikunze kwaje kunezuva chero kudo chairo inojiwa nekuti upenyu ninoziva wendo yaivenzara yataijama kupira tichikura kukava makatizara atina kumapira tapembera wendo yaivenzara yataijama kupira tichikura kukava makatizara atina kumbopira tapembera vakati uya ndipinde msango tongo maisa wochinenge chamuka ndikati musanbove ndipei wochirauro ndiseve nyama ndiri kubva kundovhima tumai mwana uyu abate nyama kwandakabva nokuziva endondovaudza kuti pane basa wendo yaivenzara ndiyataichama kubvira tichikura kukava makatizara atina kumbopira tapembera ondo yaivenzara ndiyataichama kubvira tichikura kukava makatizara atina kumbopira tapembera vakati vanoda kumhanyisana navo ndikatireganisare kumashure kune mhuka uku dzinotoruma ndikatireganisare kumashure ndikanzi panoda bakatwa rakarota kana vane sekuru ndanga ndavaudza kuti vazobata zvandavaudza siye zvako vazochema asi ndavaudza wendo yaivenzara ndiyataichama kubvira tichikura kukava makatizara atina kumbopira tapembera ondo yaivenzara ndiyataichama kubvira tichikura kukava makatizara atina kumbopira tapembera pandakakura eze pandakatambura apana kana ikurukura nezvangu aizvitaura zvikanzi chimboni pemvura nekuti kunze kwacho kune zuva chero kudo chairo inodyiwa nekuti upenyu ndinoziva wendo yaivenzara ndiyataichama kubvira tichikura kukava makatizara atina kumbopira tapembera